Mukoma nashi muri sei zvenyu? Mukoma, zvechokwadi pandakauya kunoku zviya zvinotaurwa nevanhu apo pavanoti Dubai iparadise. Ichokwadi, Dubai it is a paradise, but kwandiri atova mahwani. Zvegore rinoka manhanga achatodyiwa ari matete. Hondo iyi yekuIran yazokonzeresa manje ende kama wakaoma, kama wazondiloketa, waziva adresi yangu. Handizivi kuti ndichanyarira pai. Kuenda kwacho kumusha ndinotya kutodzokera kumusha nekunyara nekuda kwekuganza kwandainge ndoita, nekuganza zvekare kwainge kuchiita amai vangu pamastatuses. Ndinosinzwa muchiverenga dzimwe nyaya kuchannel yenyu yechirungu dzemaSouth African avo anouya kunoku kuDubai. Ini pose pandagara kunoku kuDubai handina kumbogara ndakazviona, but kana kuri kunzi it is for real, ini mukomanashe ndichatoita zvekutokambura tsvina ndichiita Dubai potapoti. KuZimbabwe ka handisi kuzodzokera, handingambodzokeri kuti ndinge ndichinosekwa nevanhu. Ini ndava ne9 months ndigere munomu muDubai. Ndakawana basa rangu zvakanaka. Ndainge ndichigara ndichangoti kwamurehwa nemurume wangu. Inini I am a teacher by profession. Saka pane imwe friend yangu uyo aidanana nechimwe chikomba chake, saka ndini ndainge ndiri poster girl wake achindiudza zvandaifanira kuti ndinge ndichienda kunomuudza. Saka since we were very close, akabva achizondipa link ndokubva ndapinda mune rimwe group, ndokubva ndaita zvose izvo zvandakaona zvatainge tichidzidziswa kuti tinge tichizoita. Kwava kubva ndachizouya kunoku kuDubai. Izvi zvekuda kubuda muZimbabwe tainge tagara tiine urongwa nazvo, asi murume wangu aiti ngatiende straight kuEurope. Zvana Dubai ainge asingazvifariri. Saka inini ndakaita nharo ndikati shamwari, mari yandiri kuwana as a teacher ka imari shoma, apa iwe haugoni futi kundimaintaina. Zvako zvekunzi ndingamirira zuva raunozonzi wagadzira motikari wopiwa $30 $40 handichazvikwanisi. Ndaneta nenhamo. Ini ndava kuenda kuDubai kuti ndinge ndichinonoshandira vana vangu. Kana uchingoda kungoramba uri murume wangu, it's fine, tichaunganidza mari tonosangana kuEurope. Saka ndauya kunoku, vanhu vandainge ndichishandira ainge asiri maArab, but ndaishandira muIndian. MuIndian uyu ane makambani ake ainge akaisa maheadquarters ake kunoku kuDubai. Ndasvika kunoku semunhu ainge akanetsana nemurume plus hama dzangu they were in support. Vaitoda kutoti ndinge ndichitosiya murume wacho because takazotomborovana akandirova ende ndikaenda kumba. Ndakatofara because handina kana kumbogeza, ndakangofamba murodhi ndakadaro ndiine ropa, ndakazara neropa, andibvarurira hembe dzangu ndichiitira kuti nyaya yangu mune ramangwana kana ndava kuda kuita divorce ndinge ndichizokwanisa kuva nepandinenge ndakatsika, kuti munhu uyu hama dzangu munozviziva kuti aindirova sei. Saka amai vangu vakabva vakecha mafeelings ndokubva vatoti handichadi kana kumuona, iwe chienda kuDubai unoshandira vana vako, no need to stress. Vana vako ndinogara navo, ndichavachengeta because mutemo unoti amai ndivo vanofanira kugara nevana vavo until vava ne18 years. Ndauya kunoku mukoma, ndakataura nevarungu vangu, vakandikumbira vakati vainge vachida kuti ndinge ndichiita about 2.5 years ndiri kunoku ndisati ndakambodzokera kuZimbabwe. Ndikafara ndikati it means kuti it is a lot of money. Ndaona mari yakawanda yandainge ndisati ndakamboshandira kweupenyu hwangu hwose. Ndakabva ndati nhai Mwari, ko makange muripi panguva yose iyi? Ndakazvitengerawo iPhone, murume ndikamutengera iPhone even though ndainge ndisingachadi nezvake. Ndikatanga kutenga hembe dzinodhura because ndaiti in about 3 years, gore rekutanga ndora ndichamboitawo zvandinoda nemari yangu, ndichitambisa mari, ndichichengetawo amai vangu, vana vangu vachienda kumaprivate school, because ndaiti gore rekutanga uchatanga kubata mari unofanira kutombovhunduka ka, then kana wava settled gore rinotevera wabva uchizotanga kuita urongwa. Sandezvo here ndinganzi ndainge ndakakanganisa here izvi zvandakaita mukomanashe? Saka back to my story, ndakabva ndachizoti kumurungu wangu ndainge ndichida kuti ange achindibatsira
kuhodha hembe muno muDubai. Ndaida kuti hembe idzi ndinge ndichizodziendesa kumusha so that amai vangu vange vachizodzitengesa. Atori nedzimwe mari dzangu. Uyu mukadzi wemuIndian wandinoshandira. Saka mukoma zvose zvainge zviri bhoo. Ndainge ndichiti ndikatarisa murume wangu kana ndikaona kana mapictures ake ndainzwa kuzvimbirwa kusvotwa naye. Ndainge ndava kumuona semunhu welevel rinenge riri pasi pasi. Last year muna November ndipo pandakabva ndachizongopisira. Gore rapera iro ndakamutumidzira message paWhatsApp ndikati upenyu hwedu ndinoona sekunge hauchafambirane. Ndava nerimwe level riri pamusoro pako. Handikwanisi kuti ndirambe ndichifonderana newe futi. Tsvaka umwe mukadzi ikoko kuZimbabwe kana zvichiita. Akachema chema akafonera mai vangu vakamutuka vakati iwe siyana nemwana wangu. Pose pawainge uchimurova waiti uri kurova dombo. Ungati mukadzi uchimuda woswera uchimurova. Iyo yekurova mukomana achikutaura chokwadi yainge yangovawo statement yekungoti tinge tichingowanawo chekungohwanda nacho so that iye asazowana simba rekuti anoramba achingonetsana neni. Akaedza kutsanangura akati kuinga wani ndakakumirira. Ndakabva ndamubloka pamasocial media angu ose. Ndainge ndava kuona sekuti Dubai ndiwo watova upenyu hwangu nekusingaperi kusvika Jesu achizouya. Asi rinogore ra2026 hey, kama regai vange vachiti kama is a bitch because kama azolocata address yangu manje and ari kuziva kwandiri kugara kuno kuDubai. Pakatanga hondo idzi dzemarudzi Iran neAmerica, bosi vangu vakaitawo munyama. Vainge vari pabusiness trip. Takazongonzwa madam boss vava kuchema. Ivo vainge vari pakati pevanhu avo vakaurawa mune inonzi drone strike paboda reIran. Upenyu hwangu mukoma hwakabva hwatongomira because mhuri yaboss vari kuti ivo vari kuda kudzokera kuIndia. Vamwe vacho vakatodzokera kuIndia. Madam boss vangu havasisimo muno muDubai. Kwangosara dzimwe hama dzavo like vazukuru, vanhu vazitomborina kana basa, ndivo vava kutongoda kuti makambani ose avo anga ari muno muDubai pange pachitanga kuitwa transfer ange achienda kuIndia. Ivo vari kuti ndichazoudzwa zvekuzoita namadam boss. Pamba pandiri kugara mukoma ndiri kugara ndingori 1 apa zimba racho rakakura. Dzimwe nguva ndinoita sekunge ndicharara panze nekuda kwekutya because kana ari sema properties avo mudzimba hamusisina kana furniture. Vari kuendesa zvinhu izvi kuauction, zvinhu zvinenge zvine gold coating zvizhinji zvacho zviri kuendeswa kuauction. Apa iniwo mukoma ndava kungoita semunhu akangomirira deportation zvake kuti ndidzoswe kuZimbabwe. Handina kana cent. Ndingori nemasaga 2 chete ehembe. Sezvandakuudzai kuti the first year ndainge ndakazviudza kuti rinenge riri gore rekuti ndinenge ndichingoita take care of myself. Saka ndaingotenga mawigi anodhura, hembe dzinodhura, bhutsu dzinodhura, ndichiti kana ndaenda kumba ndichazonosirawo hama dzangu vanin'ina vangu zvinhu zvinodhura. Saka ndo zvinhu zvega zvandinazvo. Handina mari mukoma, kana mari yekutenga maflight tickets handitomborina. Ndingori nemasaga 2 iwawawa and handizivi kuti ndichaita sei. Chiri kunyanya kundidya mwoyo mukoma Nashi ndechekuti ndakazoshandisa imwe foni yandainge ndisingachashandisi. Ndo pandakabva ndachizotanga kuteverera masocial media account ex-husband yangu. Ndakashamisika ndikazonzwa neimwe friend yangu uyo ari kumusha achiti akatobva mukutengesa mombe dzedu dzose nezvimwewo zvirimwa. Hanzi mari iyoyo ndo yaakashandisa. Zviri kutaurwa izvo zvichinzi anenge akawana mukana wekuenda kuUK kana kuIreland. Makuhwa acho haasi shuwa. Handizivi kuti ichokwadi here kana kuti kwete. Hanzi ari kufanira kuti anga achienda kuUK. Akawana mukana through umwe murume akafirwa nemotikari yake paMurehwa Center. Murume wangu akamubatsira, haana kumbomubhadharisa. Akati amudhara ndangokunzwirai tsitsi sezvo muri kuti pamuri hamuna hard cash. Saka munhu iyeye anzi ndiye akabva achizopa
murume wangu macontacts. Zviri kundidya moyo mukoma, ende apa dzimwe pfungwa dziri kuti chiramba hako uri kunoku kuDubai ongoita zvokungotengesa muviri wako uchingokambura tsvina yacho. As long as wakwanisa kuramba uchimaintaina a nice life, hakuna anozozviziva kumusha kuti ndo zvawava kuita zvokutengesa muviri wako kunoku kuDubai. Dzimwe pfungwa dziri kuti enda unotaura nemurume wako because ndibaba vevana vako, he is going to understand you, hapana paangazombokurasisa. Saka ndokungodawo advice kubva kune vedare renyu. Ndoita sei? Ndoramba ndiri kunoku kuDubai here kana kuti ndodzokera kuZimbabwe ndonoita face my demons, ndotaurirana nemurume wangu, zvimwe kuda anokwanisa kuzondidzosa back into his life. Yei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we, zvimwe kuda mukadzoka zvenyu mukauya mukakumbira ruregerero zvikaramba kutongoti pajoza mukawanawo basa, mungowanawo basa motongoshanda muchingoraramisawo vana venyu, then you try to recover. Asi hei makashaina. Hanzi ndainge ndakati gore rekutanga ndiri muDubai igore rekuti ndinge ndichingoita take care of myself, handina zvimwe zvikuru zvandinenge ndichiita. Hanzi ndine masaga maviri akazara nemadesigner handbags nemadesigner dresses and shoes. Ngatitaurei navo mucomment section. Kana zvichidhura madii matengesa hembe idzodzo makwanisa kudzoka kumusha. Rikidzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadai zvenyu mukoma, please post my story makaviga chitupa changu. Handizivi kuti mathreats awa amadzibaba vakandibatsira mugore ra2022 kuti ndinge ndichizokwanisa kuuya kunoku kwandiri kuUK. Mathreats chokwadi here kana kuti vari kungondinyepera zvavo nekuti vari kuda mari? But chiri kundinetsa ndechekuti pane mashiripiti awo ari kuitika mumba mangu mukoma. Ndinokwanisa kuti kana ndikamuka zviya ndinobva ndaona kuti pafloor panenge pakatojenga mvura. Ndikangotsika mvura iyoyo then inobva yatongonyangarika. Saka ndizivi kana kuriko kushanda kunoita Mwari kana kuti madzibaba ava vainge vagara zvavo vatoritsika mutanda vachinyepedzera sekunge munhu anobatsira semuKristu. Zvakaitika mukoma ndezvekudai. Ininiwo ndainge ndiri kucollege, I was training to be a nurse ndiri kuZimbabwe. Ndakabva ndachizotanga kufambidzana neumwe murume uyo anova ari murume wangu wandigere naye kusvika pari nhasi. Akandiudza kuti mudzimai wake kubva zvavainge vakauya kunoku kuUK, mukadzi wacho akabva achizoti zvekudzokera kumusha ainge asingachadi. Akati akamuteerera because ainge achiti hama dzako dzinoroya. Amai guru ava hanzi vakabva vachizoita kuti hama dzavo dzose dzinge dzichizouya kunoku kuUK, close relatives. Saka murume ainge achingobvuma pose pavainzi naamai guru, ndoda kuti ningi wangu anga achiuya kunoku. Kudzamara vatanga kutounza neshamwari vanhu vavakadzidza navo uye zvekare nema-ex-boyfriend. Zvinova zviri zvinhu zvaainge asingazivi murume makore acho iwawo, kuti vamwe vacho vainge vava kungonzi uyo ishamwari yangu, ndoda kuti anga achiuya kunoku, would be an ex-boyfriend. Akabva achizotanga kudanana zvekare nema-ex ake kuti abi ange achizozviziva kuti amai guru vainge vava kufamba vachirara nema-ex-boyfriend avo avainge vakaunza kunoku kuUK. Pane umwe uyo akazounza mudzimai wake, saka mukadzi wacho akabva achizozviziva kuti ndo zvainge zvichiitika. Iyo nekuda kwepain hanzi akabva achizoenda kubasa uko kwainge kuchishanda amai guru, ndokubva anonetsana navo pamberi pevanhu vakawanda. Saka vakazounzwa kuti ndo zvainge zvaitika. Mukadzi wavo ainge atukwa nemukadzi wechikomba chavo kuzonobvunza amai guru hanzi vakajamuka. Saka vakazotanga kunetsana. Iye murume ndopaakaona kuti vainge vatopedza makore akati wandei vari kunoku vasina kana chavainge vakamboita development kumusha. Saka ndipo paakabva achizouya kunoku kuZimu. Achiuya kunoku ainge atori nemisheni yekuti ainge achida kutsvaga
mukadzi wekuzoroora. Ndakazongoitawo laki ndikabva ndakosangana naye akandipfimba ende ndakamupawo response yakanaka. Kiki mukomanashi, mukufamba umu vamwe vanhu vanotopfeka maringenya chaiwo vachida kungoona kuti mukadzi uyo waanenge achazopfimba response yaanozomupa inenge iri response yakaita sei. Handizivi kuti sei hapi uyo ndakamutolerata because ndainge nditori nefriend yangu tichitofamba tichitoenda kumakombi, ndopaakabva achizotimisa akatukwa neshamwari yangu apa ainge akatopfeka rimwe zibhachi rainge rakaita kukonona netsvina. Iye anoti ainge achida munhu anenge ari honest in love, saka akaona kuti kana akafamba looking smart achizviratidzawo kuti munhu anoraramawo kamukalife kari nani kuno kumhiri kwemakongwa, aisazokwanisa kuti ange achizowana rudo rwechokwadi. Ndokusaka aingofamba akati ainge atonzwa nekuvhairirwa nevakadzi vakasiyana siyana musi iwoyo achizosangana neni. Saka ini handizivi kuti chii chakaitika, ndakatongomupawo a good response ndokutotanga kutongotaura. Akandikumbira mafoni numbers angu. Shamwari yangu yakandiseka akati iwe marombe unomafarira, apo pandakati ndabva mukumupa mafoni numbers tava kuenda zvedu kunokwira makombi. Saka takatanga kungotaurirana. A couple of days later ndopa akati ainge achida kuti tinge tichienda out for a date. Ndakashamisika achiuya kuzonditora nerinozi bango remotikari ndokutoenda. Ndopa akazondiudza kuti he was married and ainge achida munhu uyo aikwanisa kuzomumirira kusvika aita divorce the first wife. Ndikati hapana problem. Ndakagara mukomanashi. Saka ndagara kudaro kuti maadvices evanhu anenge akasiyana siyana. Ndakabva ndachizoudza vamwe sisi vangu ndikati ndo yainge iri nyaya yainge iripo. Vainge vava kutoda kutotaura nabamunini vavo, ndikavapa mafoni numbers. Vachitaura kudaro ivo sisi vakabva vachizoti dai waita ungwaru hwekuti unotsvaka muprofita anokubatsira ukupa munamato wekungokugezawo munyama kuitira kuti pasazowana mazimweya akaipa ekudzinza rekwedu anenge achida kuzokuvharira zvinhu zvako. Ndikabva ndati pakanaka. Mukomanashi ndakabva ndachizotanga kufamba. Ndakamboenda kumaprofita akasiyana siyana. Ndaitoti kana ndikaenda kuna mamwe maprofita ndaibva ndachizototanga kutonetsana nahabhi. Zvinova zviri zvinhu zvainge zvava kutondishamisa kuti how come kuti ndikaenda kumaprofita then tobva tatotanga kutonetsana pafoni nahabhi. Kudzamara ndichizosangana namadzibaba ava. Ndasangana namadzibaba ndingangoti relationship yangu panguva iyoyo yainge yava kutoda kutoparara because habhi ainge ava kuti I'm not even sure kuti iwewe neni we are compatible because tiri kungogara tichingonetsana. Saka handikwanisi kuti ndinge ndichikuunza kunoku because zvestress handidi. Maybe I'm too old for you because habhi iye mukuru zvake kwandiri nezvimakore zvakati kuti. Akati you are too young, unofarira kungogara uchinetsana nemurume. Saka ndakaenda kwavari madzibaba vaya ndikati ndozviripo ende handina kuda kuti vatange vambondiprofita. Ndikatovaudza kuti madzibaba ndonyaya iripo, ini ndine munhu wangu ari kumhiri kwemakongwa. Madzibaba vane mamwe mashoko avo avakataura sekuti kana mukazoenda kuUK muri kufanira kuti muge muchizonditengerawo motikari kana kundivakira imba. Saka ndakangoti zvimwe kuda kwainge kuri kuseka. Zvino ivo vari kuti zvatakatenderana iro gore riya zviri kufanira kuti zvinge zvichiitika. Mukomanashi vakazvitaura mukuseka vachitondibatsira, uye zvekare pavainge vachindibatsira vaindibhadharisa. Panguva iyoyo vaiti vakandichaja kana $50 yaita sekunge inenge iri 1 million kwandiri because ndaitotambudzika. I still remember munamato wavakazondiitira pakada kuitika a delay pamapepa angu. Ndakaenda kwavari vakabva vachizondichaja mari ainge yakawanda. Mari iyoyo ndakatambudzika kuti ndinge ndichiiwana. Saka majokes iwawo awo avakaita ekuti kana ukaenda ndakuvakira minamato yangu ndoda kuti unge uchizonditengerawo motikari kana kuti imba. Ndakangoti maybe he was just joking, but iko zvino zvimanje ndo zvavari kuti vari kuda. Mukomanashi ndiri kushaya kuziva kuti murume wangu ndomuudza kuti kudii
you know kuti kutenga kaimba or stand kuZimbabwe panenge pachida mari yakawanda. Apa inini nemurume wangu zvinhu zvedu zvatanga tiri kuita tainge tichiita tiri pamwe chete, no kunyeperana, no kuita sei. Saka ndiri kutya kuti kana ndikada kutanga kuburitsa mari in secret murume asingazvizivi zvinokwanisa kuzondipa matambudziko kumberi uko. Handizivi kuti ndikaita zvekuita sei. Mashiripiti andiri kusangana nawo ndiwo ari kundityisa. Ameno kuti madzibaba ava kuti ivo muroyi here kana kuti Mwari ndiwo mashandiro acho avanoita, kuti kana ukanamatirwa ukanzi munhu uyu ane mweya mutsvene uri paari, saka mweya iwoyo unenge uchida kuti unge uchizoripirwa. Handina kumbogara ndakazvinzwa kuti zvainge zvichiitika mubhaibheri ini. Zvatotangawo ipapapa pana madzibaba ava vanoti mweya mutsvene une chikwereti navo. Ndozvavakatondiudza exactly kuti iwewe une chikwereti namweya mutsvene, ende kana vachitaura vanototi mweya mutsvene wangu, in which it brings me more confusion kuti kusei madzibaba vachizoti mweya mutsvene wangu, kasi ivo vane mweya wavo mutsvene here wakasiyana nemweya mutsvene waMwari uyo wakanzi unofanira kuti unge uchibatsira vanhu vose pasi pano pezuva. Ndikudawo maadvices vedare. Motikari yavari kuda havasi kuda motikari iri normal yekuti kana ndikangowanawo kana ka 4,000 ndobva ndavatengera. Vari kuti ivo vanoda motikari at least GD6 ndo motikari yavari kuda. Pandakatarisa online, hey mukoma, I got the shock of my life because vainge vachiti vari kuda at least 2023 model kusvikawo kuna na 2025 vari kuda latest model. Vari kuti handisi munhu angafamba nechimugweje. Apa munhu achiti handingafambi nechimugweje, munhu asitomborina kana motikari yacho but ari kutochuza. Ndakavati ko kana ndikangokutsvakirai kana kaHonda Fit, vakaseka vakati ini manje kutsvakirwa kaHonda Fit nemunhu wandakavakira munamato wekuti ange achikwanisa kubuda muno muZimbabwe, uchiri kurangarira kuti uri kuno wainge uri munhamo yakaita sei. Saka chirangarira nhamo yako iyoyo kuti ndinokwanisa kukudzosera kunhamo yawainge umbori mairi. Ndongoti mweya mutsvene munhu uyu ari kufanira kuti ange achidzoka kuno. Ndikati zvichaita here because kuno ndava nemwana kuno, saka mwana uyu ndi achandichengetedzera mapepa angu. Vakaseka vakati madzimai muri kuita zvokutamba nezvinhu zvemumhepo imi. Munoziva kuti munhu anokwanisa kutoita chitupa chekwe ikoko akatodhipotewa nacho chitupa chake zvikashaya basa. Vangani vanouya kuno vambogara ikoko kwemakore vodzoka kuno vasina kana chavanenge vakambobata. Saka ndauya pano mukoma, ndikudawo mazano kubva kune vedare renyu. Handizivi kuti ndoita sei, maGD6 acho ari kudhura. Handizivi kuti kana ndikada kuvatengera iyo mari yacho ndichavapa sei, zvekuti habi ndinosvika pakupedza kubhadhara motikari yacho asina chaanenge achiziva. Yakawandisa mari yavari kuda. Please help me. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hanzi muprofita akati kana waenda ikoko ndinoda kuti unge uchizonditengerawo stand kana kuti kunditengera iri imba inenge yakavakwa kana kuti motikari. I think zvinenge zvakakosha paya paunoenda kunobatsirwa wotoita zvekutonyora pasi pane zvose zvamunenge muchitaurirana, wotoita zvekutonyora pasi because mangwana zvinokwanisa kuzokubatsira. Like izvezvi vanzvadzi vedu ava vanga vari kungorarama zvavo vasiri kuzviziva kutoti vane chikwereti chen'anga. Ngatitaurei navo mucomment section. Madzibaba ava tingavati madzibaba here kana kuti vanenge vatori n'anga? Hanzi maybe nditsika mutanda, hanzi mumba munoitika mashiripiti kungonjenga mvura. Vanozoti kana vamuka vakatanga kufamba zviya mvura yacho inobva yanyangarika. Saka vari kutya kuti zvinhu zvacho zvinokwanisa kuzoita worse. Hanzi madzibaba vari kubheja vari kuti ndinokwanisa kungokudzosera paurombo hwawainge umbori mahuri pawakauya kwandiri uchiti uri kuda kubetserwa kuti unge uchizoenda kuUK. Zvakaoma. Ngatitaurei navo mucomment section. Regedzai tipa taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Mukomana makadii zvenyu, please post my story makavika chitupa changu. Inini ndakaisa bvuri remufi
neimwe cousin sister yangu. Saka iko zvino zvaari kutambudzika. Ndakaedza kuti ndinge ndichinoparadza hari idzo dzandakanosiya mumapako, but hazvisi kushanda manje because gogo vacho avo vakandibatsira, gogo ivavo vakazoshaika kudhara ende vakatomboudza umwe wandainge ndichifamba naye ndichipota ndichienda naye kumatare kwavo kuti vainge vasingachanzwi zvakanaka, vainge vachida kuti ndinge ndichidzoka kumatare kwavo tinge tichipendera dare racho vasati vafa. Mazuva acho ndainge ndisina foni, saka paakanditi handei kwagogo, ndainge ndiine urongwa hwandainge ndiinahwo kwandinogara nekwavanogara gogo ivavo. Kuenda nekudzoka panotoda mari yakawanda, ende vainge vakati kana tavakuda kupindira dare unofanira kuti unge uchizondibhadharawo mari yekupindira matare. Ndainge ndisina kana sendi, mukoma mumba mainge musina kana chinhu kana chokubata, ende kwekuti ndinge ndichiwana mari painge pasina. Saka ndakangoti ndichazoenda, havangambofi nemasimba avainawo. Saka friend yangu uya uyo wandainge ndakasangana naye kumba kwavo tikatotanga kutowirirana, akabva achizoenda achiti ari kuda nodzosera zvinhu izvo zvaainge achishandisa because ainge achiita zvekutengesa muveri wake. Saka kuti ainge achikwanisa kuwana macustomers akawanda, aiva aine mafuta avo aainge akapiwa akanzi unomazora asi haufaniri kuti unge uchimapedza. Aipota achidzokera kwavari achinonopiwa etop up, asi mafuta acho anenge asingafaniri kuti ange achizopera mubhodhoro. Saka akazoenda ari ega. Abvako takaramba zvedu tichingotaura, ndo paakazondiudza kuti gogo vaya vainge vashaika mukomanashe. Ndo pandakatanga kusangana nemashura. Ndikangoti shura rekutanga randakasangana naro, takati tabva mukutenga motikari, ndichinopinda mumotikari nerimwe zuva ndakaona muine kamba. Kamba iyi yainge yakatogara padriver seat, but yainge yakatobatirira pasteering wheel. Zvinhu zvakadaro mukomanachi makamboona zvichiitika. Ndakaskrima, murume wangu akabuda panze achimhanya, akandibvunza kuti chii. Ndikamuudza kuti ndainge ndaona kamba. Akatarisa akati haana kana kamba yaainge achimboona. Saka ndakazoziva kuti zvinhu zvandainge ndaona zvainge zviri mumaziso. Chimwe zvekare mukoma chakaitika, sezvo vakandiudza kuti ndinge ndichisunga cousin yangu uyo wandainge ndichingonzwa kungovenga, ndaifanira kuti ndinge ndichienda kunosiya hari dzacho mubako. Ndakatotsvaka bako gomo riri kure, ndikaenda ndikanosiya hari idzodzo. Ndichiburuka mugomo ndine umwe mukadzi wandakasangana naye. Mukadzi uyu aityisa, ainge ari mutsvuku zvake, but aityisa. Chiso chake zvachainge chiri waisamutarisa ruviri. Akatanga kundimhanyisa, ndikadzika mugomo ndichitoita zvekutomhanya ndichitiza. Zvese izvi ndainge ndichivaudza. Cousin yangu yakatanga kusangana nemamwe mazibhadhi zvekuti akasvika pakunetsana nemurume akaroorwa, handizivi kuti how many times. Varume vose avo vaainge achidanana navo nekuzogara navo vaitouya vachitochema, dzimwe nguva vachitoya kwatiri vachitoti mukadzi vanenge vachiri kumuda, but iye aingogarwa nerimwe zimweya. Ndo mamwe mabhadhi avo ainge achisangana nawo, achiti zvemarriage haadi, achiti kana vana vake ainge achitonzwa kutoda kutovauraya, vanhu vasinganzwisisi kuti zvainge zvichibva kupi, but yainge iri nhau yekuti ainge akagarwa nebvuri remufi randaifanira kuti ndige ndichizodzosera kuna gogo, but handina kuzoita saizvozvo. Iko zvino zvemukoma ndiri kungogara ndichingorota umwe mukadzi. Mukadzi uyu ndiri kumurota zvekare nekumuona. Zuva randakatanga kumuona, it was somewhere kuma past 9. Tainge takasika kurara kuzve 7, ndokubva ndangopepuka ndikashaya hope, plus ndainge ndichinzwa nzara. Ndikati ndava kuenda kukitchen kunoita tea. Ndichingonopinda mudining, ndakatoona mukadzi ainge akatogara ari mudining mangu, asi ainge akangopfeka bra chete. Paakasimuka mukoma, matumbu ake ose akabva awira pasi. Ndikabva ndaona kuti ainge aine demo iro rainge rakamugara padumbu, zvichireva kuti kufa kwaakaita akafa achiita zvekutemwa nedemo padumbu apa. Ndakaridza mhere kuskrima zvekuti murume wangu akauya
achimhanya akandibvunza kuti kochii. Murume wangu paakangomuka achiti chii achiri kubedroom, mukadzi wayo akabva anyangarika. Ndakamunyepera ndikatanga kumuvha masofa ndichiti ndainge ndaona something like nyoka. Tikatarisa hatina kuiona, but ndainge ndichitya kuti ndige ndichiudza murume wangu chokwadi chainge chaiitika. Saka ndipo pandiri mukoma, ndikuda vanhu vanobatsira, whether vanhu vanokwanisa kundinamatira, maprofita, chero munhu wamunokwanisa kunditsvakira mukandiwanira. Kune vanenge vaine vanhu vavanoziva, ndipeiwo madirections mucomment section. I will just take note from the terraces, ndiko kwandinenge ndiri. Please ndibatsirei mukoma. Chandava kuda ndechekuti ndinge ndichingosunungurawo munin'ina wangu ararame upenyu hwake zvakanaka pasina kushungurudzika uko kwaari kuzviita, apa munhu wekuti achakwanise kugarira murume umwe chete. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu weya, pakaipa. Ndo message yavo yavakanditumidzira. Hanzi ndipeiwo even madirections ekuti ndinokwanisa kuenda ndikanobetserwa. So let us try to speak with him in the comment section. I'll be back with another episode.